Mangwanani ano iri kubva kuna John chapter 2. John chapter 2. John chapter 2. Our scripture reading is coming from the book of John chapter 2, and I'll read. On the third day, a wedding took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no more wine." "Dear woman, why do you involve me?" Jesus replied, "My time has not yet come." His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." Do whatever he tells you. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyaya ndinayo mangwana na nasi. Yataverenga book ya John chapter 2. Ishe Jesu wako kwa pamuchato. And there was a challenge. They ran out of wine. Wine yapera mai va Jesu ndokubva vamuaprocha. Ndokubva ati, "Why do you involve me, woman? My time is not yet come." My time is not yet come. Ndida nditaure pamusoro pechinhu chinonzi time kana kuti nguva. Kana pano Jesu akataura achiti nguva yangu haisati yakwana. My time is not yet come. Mindiro iyoyo inoti rwadzei kumunhu asangana nechallenge nedambudziko nechikonzero chekuti vana vari kuda answer, vari kuda mhinduro musituation yavasangana nayo. Mhinduro iri kudiwa apa imhinduro inogadzirisa dambudziko riripo at that time, at that moment. Hapasi kudiwa mhinduro yekuti zvozoitwa time. Saka iye apindura achiti, "My time is not yet come." As the end of the story zvinoratidza kuti he later turned water into wine. Zvoreva kuti there was a mystery pa statement yetime. Pane changa chakavanzika pakutaura kunoti, "My time is not yet come." Nguva yangu haisati yakwana. Pane zvinhu muupenyu zvatinoda uye zvatinotarisira nekushuvira kuti dai zvaitwa munguva ino. Saka zvinhu izvozvo ukasangana nemhinduro inenge iyoyi inoti "My time is not yet come," unorwadziwa, unobatikana. Why? Nokuti tine zvatinoda kuti zvipindurwe, zvigadziriswe munguva yatiri kuda kuti zviitwe. I know tine a saying inoti God's time is the best, but there is a mystery concerning chinhu chinonzi time. Nekuda kwekuti in all the times God is good. Mwari vakanaka nguva dzose. Ndimwari wamasimba ose nguva dzose. Hapana nguva ichaita kuti vave Mwari anodarika anga ariko zuro. Why? Because he is the same yesterday, today and forever. So pano kana achiti "My time is not yet come," iye ari the same yesterday, today and forever. Zvinova kuti mazwi iwaya, mashoko iwaya ane chakavanzika chinoda kutsanangurwa. My time is not yet come. Mai vake vanzwa mhinduro idzodzo, vakaenda kune vadzidzi. His mother said to the servants, kuvaranda vanga varipo, "Do whatever he tells you to do." Itai chero zvaanenge ataura. Statement ino yati tinyatsoinzwisisa. Mai havasi kuti itai zvaanenge ataura. Rati iro do whatever. Whatever kureva kuti chero zvaataura. Ipapapa ndo pane chimwe chakavanzika chinoda nditsanangure.
mashoko ekuti do whatever he tells you areve kuti itai zvaataura. Panoti whatever ndo pane difference. Itai chero zvaanenge ataura, whatever he says. Kureva kuti neimwe nguva achataura zvinhu zvisingaipinde in line in what pane chinhu chamuri kuda. Neimwe nguva achataura mashoko amusingagone kuwirirana nawo pasituation yenyu, but nekuda kwekuti tamupa a position, tave nekunzwisa uye nekuziva kuti iye ndiani, uye nekuziva kuti ane rudo nehanya nesu. Hapana paangataure chinhu chinopesana nechamuri kushuwira, asi neimwe nguva anogona kutaura zvinhu zvinenge zviri kupesana, imi mobva maregera kuita. Saka mai vari kupa vanhu tip, vari kupa vanhu in understanding yekupavati whatever he tells you, vari kuti ari palevel yekuita bring out an answer from any situation or from any system, zvichida isingapindirani kana kuwirirana nezvamuri kuda. In other words, vanhu vari kudzidziswa kuti ibvai palevel yecommon sense mooperate padimension yefaith. Nekuda kwekuti kana maane level yefaith akataura zvinhu zvinenge zviri kupikisana, zvinenge zvisiri kupindirana nerequest nezvamuri kutsvaka, muchaita saizvozvo nekuda kwekuti maakuziva kuti ari paremu yekuopareta whatever chaada kutaura. Isu toita tosangana nechatiri kuda. So kazhinji pane zvatinoda kuti Mwari vatiitire zvavakatoita kare, kana kuti zvavakatotiudza kuti tiite ari maprinciples, but hatina kumaita nekuti takasvika padimension yekuda kuzvimechanisa kuona kuti zvataurwa izvi, zvaparidzwa izvi, shoko iri ringapindirane here nemhinduro yandiri kutsvaka, chinhu chandiri kuda kuti Mwari vandiitire. For example, shirikadzi yeZarepati iri padambudziko rekuti ine the last meal, iye nemwana wake vakadya, hapasisina zvimwe vanobva vafa. Solution iri kunzwa naMwari mulife yemukadzi. There was a prophet by the name Elijah who was sent. So atumwa kumukadzi uyu ari kuenda with a word of blessing, but action ndeyekuti achandodya the same meal iyoyo, otaura mazwi anounza a miracle, breakthrough, increase, kuti shirikadzi iregere kufa nenzara, chikafu chiregere kupera mumba. So statement rekuti do whatever he tells you rinongoreva kuti there must come a time yekuti you trust him more than the formula, you trust him more than the systems, you trust him more than the way you think. Kapatsana ngore zvakanaka. Izwi rataurwa namai pano to the servants vati ivo, do whatever he tells you. Akazoti kudii ipapo? Akataurira vanhu kuti cherai mvura, tutai mvura, monopa mukuru wemutambo. Chiri missing, chapera haisi mvura, chapera iwine. Ino need grapes. Ino need that time ye fermentation, ino need that time kuti igadzirwe. But pano ari kuunza chinhu as an instant miracle, but it should not demand a time to produce. Pano pari kuunzwa a miracle answer yechinhu chinot demand a time, uye nema ingredients, say ingredient inenge mavines, kuti tive ne wine, pari kuda grapes, mizambiringa, mavines. Saka pano hapasi kutaurwa nyaya yemizambiringa kana kuti yemavines kana kuti yemagrapes. Pari kungonzi kuvanhu tutai mvura, monopa mukuru wemutambo. Izvozvo ndo zvaita kuti Mary atsanangure izwi rekuti do whatever that ipapa ndo pane vhangeri racho rese pana John chapter 2. Amai havana kuti do what he tells you to do, vati do whatever, chero zvaanenge ataura itai. Zvoreva kuti maservants vana vari kupiwa kunzwisisa kwekuti at his level saMwari wamasimba ose anoziva zvaari kuda kuita,
uye anoziva zvamuri kutsvaka nekuchema. Imi itai chero zvaanenge ataura. Saka iye ndokubva ataura kuti endai munochera mvura, tutai mvura, fetch water and take it to the master of the ceremony. Ukazvitarisa kuti mvura yakadaro bedzi ingave here answer kuchinhu chinenge wine chiri missing. Why? Nokuti zvine difference. Wine product inobva grapes. Mvura imvura pachayo isina anything. Wine ine taste. Mvura haina taste yainayo. But iye anoti kuvanhu, cherai mvura mupe kumukuru wemutambo. Hear me, people of God. Zvoreva kuti muupenyu tine zvinhu zvakashota, zvakapera, zvatinetsa, zvatachema kuna Mwari. Mhinduro ndokubva yauya iri an instruction yekuti tiite something. But chatitadzisa kuti tiite zvinhu izvozvo inhau yekuti tazvitarisa with common sense, with our own mentality, with our own understanding. Tikaona sekuti zvinhu izvi hazvibude nyangwe ndikazviita. Yet changa chiri powerful, chiri strange panhau iyi. Inhau yekuti iye pachake as a person, he is also the wine. I'll explain. John 15, iye anoti, ndini muzambiringa wezvokwadi. Maybe I need to read. I am the true vine. My father is a gardener. I am the true vine, and my father is a gardener. So what was missing there? Wine. Yatinowana kubva muminda wemavines. So kana wine iri missing, tina Jesu anoti I am the true vine. In other words, ari kuti chashota pano, nyangwe iri wine yashota pano. Ini pachangu ndiri wine iripo. Sachakudiwa kuti muenjoy wine iripo. Cherai mvura. Itai sezvandiri kutaura, cherai mvura munopa mukuru wemutambo. This was the first miracle iri kuitwa na Kristu Jesu pa Cana. Miracle iyi akaita pamuchato. Zvine chirevo, let me explain. Say first miracle yake ine chekuita ne wedding kana kuti muchato. Iye Jesu paari kuuya panyika, ari kuuya kuzopa upenyu hwake kana kuti kudeura ropa. Ropa rake ndo wine yesungano itsva. You remember patinoita chidyo kana kuti muviri washe. So Jesu pachake auya kuzopa ropa rake. Kureva kuti Old Testament church kare yainamata hayo Mwari. Pane ropa remhuka nemakwai raideuka, but rairamba richishota. Why? Nokuti ranga risire an answer, an ultimate answer, inganzi once and for all. Each and every year paiuraiwa mhuka dzichideura ropa. Saka Jesu paari kuuya kuzopa relationship. Ari kuuya kuzogadzirisa ukama hwemunhu naMwari wanga hune kushota pakati apa, iye achizoprovide ropa rake. So the first miracle ya Jesu chinoita kuti iitirwe pamuchato. Iye ndiye akauya kuzochatisa nyika naBaba. Muchato is a picture ye relationship. Saka first miracle ya Jesu inoitwa pamuchato kuda kuti auya kuzopa relationship. That's why vakapererwa newine. Nekuda kwekuti it was a mystery or a shadow picture or a prophetic message yekuti church yekare yairamba ichingonida ropa gore negore remhuka kuti vagone kuyanana naMwari. But this time Jesu pauya ndiye ari kuuya kuzoprovider. That's why wine payakapera pamuchato wepaKana havana kuenda kuna master of ceremony, havana kuenda kune vanhu vaichata nevaridzi vemuchato, vakaapproacha Jesu. Why? Nekuda kwekuti maya vari kuita chiprofita, mukadzi ichechi. Chechi ndiyo inotoziva kuti Jesu bedzi
ndiye angatipa wine, ndiye angatipa mhinduro, ndiye angaunze ukama pakati paMwari nevanhu. So ropa rake iye pachake ndiyo wine yanga iri missing parelationship unozouya ingomira ndozokushedza. Ndo wine yanga iri missing parelationship yemunhu naMwari. Saka paari kuti my time is not yet, aenda ahead of time. Ari kuti handigoni kukupai ropa rangu ndisati ndaenda pamuchinjikwa. Handigoni kukupai ropa rangu ndisati ndaenda pamuchinjikwa, nokuti pamuchinjikwa ndo paari kudeura ropa rake. So mai vari kukumbira pano nauye waini yashota. Waini yeropa raJesu, ropa rake rinongodeuka bedzi pacross. Maybe it needs another subject to teach the mystery of the blood. But the gandiende pa instruction, you know, to do whatever he tells you to do. But whatever, panoratidza kuti kana munhu akutenda muna Mwari, ane ma situations anogona kusangana nawo anomuremera nekumunetsa. But kana Mwari vakunza answer, neimwe nguva avaunze answer iri in line, inonyatsobuda pachena zvaunotoona kuti ndikaita izvi ndova ndagadzirisirwa nyaya iyi pakaitika izvozvo zvadai. But vanoita pa level dimension yekuti whatever he tells you, chero zvavanenge vataura. So pane imwe nguva yekuti vanotaura zvinhu zvisiri kupindirana nezvauri kutsvaka. But nekuda kwekuti sei vachitaura izvozvo zvisingapindirana nezvauri kutsvaka, vanoda kutsvaga kutenda kwako mustatement iroro. Nokuti hama dzangu zvinotora kumuziva nekumutenda kuti muchere mvura munopa mukuru wemutambo, ipo pachinzi pashota wine. Chiri missing iwine. Instruction, chera mvura. Chinopa vanhu kunotuta mvura, ipo pashota wine. Kuziva ati chera mvura. Kuziva simba rake neability nenyasha dzake nekugona kwake kwatuma vanhu kuchera mvura vachinopa mukuru wemutambo, ivo vachiziva kuti chashota pano iwine. Faith was involved. Faith iri involved papi pakunochera mvura muchida kureplace wine. Mvura haina taste, wine ine taste. But mukaziva kuti torai mvura munopa mukuru wemutambo, munoziva kuti kuterera iye kunounza chiri missing. Kuterera iye kunogadzirisa chiri missing mulife nemusituation dzatiri. So vakatenda avatuma, vakamuziva simba rake nekugona kwake, vakandochera mvura vakapa mukuru wemutambo. Changa chiri missing iwine. But answer inogadzirisa chiri missing iwater, mvura. Muupenyu mune zvinhu zviri missing zvinorema nekurwadza. Zvichida zvatakamirira kuti Mwari ndigonesei, Mwari ndiitirei. Yet vakaita kare, in the sense yekuti vane shoko ravakataura ravaida kuti ukaita usangane nemhinduro yako. So there are times yekuti, let me go back a little bit. Mary paakaenda kuna Jesu, akaenda achida kuti Jesu aite miracle. Ari kumupa chichemo chaanoda kuti agadzirise. But nerevelation akadzoka kuvanhu akati aiwa, imimi ndimuri pa level yekuita zvaanenge ataura. Nokuti order yekutanga inonzi naJesu, my time is not yet. Wrong order yekuti munhu anotaura Mwari vachiita. The original order, Mwari vanotaura munhu oita. Kana munhu aita sekutaura kwaMwari, anosangana nemhinduro, anosangana nemunana, anosangana neanswer yechaari kuchema nekuda muupenyu. Do whatever he tells you to do. Kurati pamwe pacho vanhu vakaramba kuchera mvura nekuda kwekuti vaiti chashota pano chine test, chashota pano iwine. Ndiri kuti kudii? Pane zvinhu zvaunononoka kuita kana zvausiri kuita. Why? Nokuti wakazvitarisa nemaonero ako nemafungiro ako ukati aiwa zvikadai hazvibude zvakadai. But rega ndikuudze, munana wakavigwa mufaith, mudimension yekutenda uye yekuziva kuti ati ndiite ndiani.
hama dzangu kureva chokwadi with common sense, with natural understanding, mumvura hamuna wine, but mumvura yaunotuta Jesu akuti tutai mvura munowanikwa wine. So zvine nyaya iyi nechekuita nekuti aticherai mvura ndiani. People of God, hear me very well. Wine haina taste. I mean, wine ine taste, mvura haina taste. Chiri missing I wine kwete mvura. So pane nguva yekuti vanhu vazhinji chiri missing muupenyu. Mwari vaida kuchigadzirisa, vanhu vakatochigadzirisa. But hatina kufamba neinstruction inoti whatever he tells you. Takabvisa izwi rekuti whatever. Mary taura pano akati, do whatever he tells you. Do whatever. Ndo pane mystery yekingdom. Why? Nokuti ndo mune faith. Nokuti kuita chino uri all that sure kuti apa result inobuda nokuti chinodai. Waisa belief mu system. But kututa mvura uchida wine waisa belief kwete mu system kana mu water, but mune wacho ataura kuti tuta mvura. Ameno kana ndiri kunzwika zvakanaka panapa. The first miracle yakaitwa pa wedding, he turned water into wine. Why? Nokuti the greatest miracle ndeye salvation enechekuita neropa raJesu. Why? Nekuda kwekuti ropa remhuka nezvimwe zvakatadza kupa vanhu salvation, zvakatadza kupa vanhu ukama naMwari. Takava vana vaMwari kuburikidza neropa raKristu Jesu. So iye ndiye akauya kuzoprovide the original wine. That's why mkuru wemutambo Anwa akaisa a great comment concerning wine iyo. Akati kudii, everyone brings out the choice wine first, then the cheaper wine after the guest had too much to drink. But we have saved the best till now. The best once and for all sacrifice is the blood of Jesus. Pane nyaya ndepekututa mvura iko kwakashota wine. Azvipindirane. Asi munana wakavigwa mu obedience. Munana wakavigwa mu trust. Kana ati tutai mvura ngati tutai mvura. Kana ati tipe mkuru wemutambo hande ine mvura tinopa mkuru wemutambo. Mkuru wemutambo paakanwa, it had turned into wine. Kureva kuti kushanduka kwemvura kuva wine kuri mu process ye fetching, mu process inodemanda trust ne faith. Handiziva ndo yakuzoencourage mangwanana nhasi. Do whatever he tells you to do and you will testify the goodness of the Lord. Zvingaita sekunge zvinopikisana, sekunge zvisina musoro, sekunge hazvisirizvo. But nekuda kwekuti kana iye ataura muupenyu wako, do whatever he tells you to do. Why? Nekuti wine yako yakavigwa mukuchera mvura. Wine yako haisi mukuchema nemukudemba. Wine yako yakavigwa mukuchera mvura, mukuita zvaataura kuti ita. Muvhikiri no Mwari ngavakutungamirei. Muvhikiri no Mwari ngavakuonerei nyasha. In this